Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Munozviziva tichiunza masvikiro, mhondoro, makombwe, kana vana madzibaba vanobatsira. Munozviziva tinogara tichiunza vakasiyana siyana. Nhasi uno tiri munzvimbo yeMukumbura kumavhuradonha, kwatinoda kuongorora nhoroondo yevanonzi vamukweva. Ndofunga patakakupai nhau yeguva raDennis. Makanzwa zvaitaurwa futi zvinoshamisa. Tikati aiwa tikawana mukana tichanosvika ikoko tigonovaona. Nhasi uno ndo nhau yatinayo. Toda kuti timbokupai nhoroondo yavo, mabatsiro avaita. Tanzwa kuti kusununguka kwenyika yeZimbabwe, ivo vakamira zvakare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kazoeka nainzo makadi zvenyu shumba. Ndimi vazungu vedande. Tiri mudande. Alright, tiri mudande. Andizozivika mukataura muchidaro. Siyalibingelela muli yeZimbabwe ukuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka esiya phambili. Sikhonapha eDande, lapha esihlangana khona leSvikiro. Elekuthiwa lancedisa kakhulu ngesikhathi sempi, lalincedisa kakhulu lakathesi nxa kungathiwa izulu alisani liyenelisa njalo lalisenelisa ukubana libe lincedisa. Elami igama nginguThadiwa Nashekhuthama, umandlovu wenu ospecial. Asengubadzise muri yeZimbabwe. Tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Zinzo maguru musarangwa. Ndala akabatwa nomudzimu 1960. Ari kuharare. Saka paakabatwa nomudzimu ndobva aenda kupi kuchipatara kuGeneral Hospital Goma. Aenda kuGoma ndozotumirwa kuno, ndokuuya kugara kuno kusvikira ndiro nawo. Mune makomrade inotanga hondo. Makomrade achigara achiuya vanhu achitumirwa mapostori achienda kusvikira isi hondo tonotagwa kuenda kukachanza achiuya achiona mudzimu vachigara naye achitaura naye kusvikira vadii apera hondo akavatakura makomrade kuenda kumamisha kwavo kuvapereka ndisikuru havana mbomisa kana kuita sei, asi hamuna mubayiro wamukavapa. Hondo matora nyika, havana mubayiro wamukapiwa vakavapa. Kusvikira nanhasi avo hatikwobva kunge sagarapira upo. Saka hakusi kurarama. Izvo dambudziko raari naro. Kana mukatarisa 1960 makore mangani kusvikira mabatsirwa matora Zimbabwe madii makuita sei, hapana riyamuno kuna akuru. Ndovaridze pasi. Mhondoro dzimwe dzese kuna Nakaruva kunani dzaanofamba nadzo dzana asekuru. Kuzokumazambiki vakangotizawo hondo vachiva kugara muno havana kudii. Vataurirwa kunze kwadii kwachena hondo yapera chidzoka imwe musha kwenyu. Ndobva adzoka ukasara 2.
nduma mirio norundi dzinga muri kubvunza. Ya ine ndironzera ngarire Ben Shokera. Ndiri mwana wehomwe Svikiro. Svikiro inonzi Svikiro Mukweva. Ndiri mwana wokupedzisira. Ane vana 5 ine ndiri wechi5 wokupedzisira. Nhoroondo yakandudza baba wangu kubva vaitanga kubatwa nemudzimu. Mudzimu wakabata 1960. Vanzi vari kuJohn Hospital kuHarare. Vakatowa vabatwa nemudzimu iri 2. Vakaendeswa kuchipatara kuvarungu. Vakakwanisa kutowa picture yanga isingabude face yemunhu. Yanga ibuda iri mvura. Ndiyanga ichibuda pa picture yawo. Vaenda ikoko kubva vanzi vauda kuendeswa kumusha. Vaenda kumusha nzvo zvakatakuwa nebhazi. Ivo vakanzi ina ndipinde mubhazi ndinofamba netsoka. Vakangoya vakatakuwa chiri champupuri. Bhazi parakazosvika nezvinhu zvavakawana ivo vagara kare vasvika kare. Vagara vari nzvimbo iyoyo vachishanda vakadaro. Vaiti vakada kunzinga vapfekedzo hembe kana kuti ingave short driver rukarega kuita skate. Vafamba vakadaro havapfeke bhutsu. Pasingapfeke bhutsu vanosungirira machira sekusungira ngeZambia ndiro mararamiro yawo. Havapfeke bhutsu. Kubva panguva iyoyo kusvikira pari zvino bvudzi rawo harinambobva ragerewa. Saizi yariri ndiroro, ari kure harite ridiki, noramba riri saizi iyoyo. Vapinda nguva yehondo vachibata vari nguva yehondo vachibatsira vanhu vatema pavarungu. Varungu vaisvika pavari vaida kuona kuti pari kusvika vanhu vatema here. Asi aiona vachitidwa tandara nemi, vachigara vachitandara vakubuda vachiona kuti hapana vanhu. Ivo vanhu vatema vaizouya vachiya kusedza mudzimu kutaudzira nzira dzekufamba nadzo. Pavaisvika pano zvokuti kana nenguva dzino takati tikupinda mumunda kurima, nanhasi tachimbowana tichifukura mabara yaripo mumunda. Imba yavaisvikira ndo iyi. Imba iyi inogadzirwa ukainoita inogadzirwa iri pasi vanemberera mudzimu vanenge vari pamusoro inosumudziwa nevanhu vakabata mukombe womvura wanenge akabata. Imba inosvika pakugadzikewa denga harisungwe. Ivo vanenge vari pamusoro vanotora mukombe womvura vobheurira pamusoro patinoti pachisuja chokupedzisira pakupiriwa. Vabheurira pamusoro ivo vanobuda vachita kukunguruka, vanogachwa. Vakagachwa vakaregerewa vachidonha pasi inenge ita mhosva vanoripiswa mombe. Saka vagachwa panoridzwa mururu. Pakaya mhepo kana mhepo yakaita sedenga ribude noramba rakadaro. Vafamba vari munguva yehondo vachibatsira daro. Vatema pavaizouya kuti vakwanise kuti varwise varungu, vaiudzwa nzira nekufamba kwavachita varungu. Mushonga yavaipiwa vaiti makaona varungu musatize, rarai pasi. Vachadarika ivo vachiti zvimatanda zvati kudarika. Vosvika varungu vanodarika achiti matanda ati kudarika. Vaenda vachiendera mberi, ivo vaizosara kumashure dzapfuti dzakurwisa varungu. Varungu vese vaiwanika vaparara. Vakati vari kuenda kugadheni vaigarirwa parodhi nevarungu. Varungu vachitandarana vakaenda kumunda kuti vari kuenda kusakura varungu vaibadzana kusakura. Voti taya kutandara newo Svikiro. Votandara newo vachienda kumanheru sezvozvo zvoita zvakadaro. Vanhu vatema paupo kwaita chikafu. Vaiuya vosvika vomira nechekunze kurukova uko. Voembera maoko vakadai so voziva kuti uko vasvika. Amai vaitora mapoto votora sadza voisa pasi nemuriwo, votora poto ine tsito voisa pamusoro. Varungu vanenge varipo kuti vari kuenda kugeza mapureti, ivo vachienda kupa vanhu chikafu. Vapa chikafu vakaenderera mberi vakadaro. Nguva yehondo pakanzi dande rikaenda korwisiwa, ivo vaigara vaudza vanhu vachivachenjedza kuti dande rikuya korwisiwa kukuya ndege. Vaitumira shiri dzaisvika kupumha ndege dzotoendera dzichienda noMozambique dzisvikira pakena. Vakasungwa mukipi, vonzi toda kuvasunga noti ivo ndo vari kugara kunze kwekipi, tiziva kuti vari kufamba sei, toziva kuti vanhu vatema vari kupinda sei. Ivo vaiti handipinde mumota, ndinofamba netsoka. Vosungwa nemayouth, ivo vaenda netsoka. Mayouth paizosvika vaiona ivo vasvika maziso yatsuka maziso yakadaro. Aingonzi ko mukumunetsere mukuru musiya adzoke. Wodzoka achisvika udza vanhu kuti vana matuma kuti ndiende navo vari kuuya vari kudzoka. Ndo zvimwe zvandinoziva panhoroondo yavo. Zvadaro vakanditi ndakambosungiwa, ndasungwa ndakaenda kurushinga. Ndabva kurushinga ndakanzi enda kosedzera kuti hondo yapera. Vakandi handikwanise kusedzera kuti hondo yapera. Imimi ndimi munoenda muchimbururuka nendege muchisedzera kuti hondo yapera. Vakauya kuno akapa munhu mushonga waakapa kuti ndocharwisa nokuti kuri kuuya vanhu vachayako kurwisa kuti asedzera kuti hondo yapera. Munhu yakakwanisa kuvarwisa, akavarwisa kusvezera vese vangari pasi akavakunda. Pakauya ndege helicopter yakatendera iye munhu mabara yange apera akaramba achitendera nemuyu imwe yakaziya nokuseri imwe nokuseri kuzosvika aurayiwe. Amai mujuru vakauya vakasvikira pabhenjiri vabva ati kurushinga varwisiwa.
vakauya vakasvika vakati ndarwiso vamwe vangu anhazo kuti vafamba sei vakasvika vakanzimira mwana womukwasha uri mwana womukwasha ndichakubatsira sezvo uri mukwasha nyababa ndomuseri mudotito anonzi mukwasha asvika pakadaro akapiwa mushonga pamutongo chinzi watinoti muremberembe akaenda padenhe remuti pane hembe yaipfekedziwa akasvika ipapo pakahelikopta inge svika kutenderera ichienda inge ishiya munhu otowa huendesa kwakaita zvikanzi mwana wokwasha ndichada kuti ufambe hondo chairwa wakaona vamwe vako wafa tora futi uise mubako uenderere mberi uchadzoka uchindudza kuti hondo yapera kuzosvikira naizvozvo shuwa memjuru akasvika pakutaura kuti ndafamba ndakasvika pakadai so pakazopera hondo amemjuru vakadzoka kuti ndakapedza basa sekuru ramakandituma hondo yapera zvagara zvakadaro kuna memjuru ndichaita ndichisanganisa hondo yapera memjuru vapinda vari pabasa vakazouya kuti sekuru hona ndiri pabasa vakanzi aiwa mira mwana womukwasha kukambena kwakita sana mira zvinhu wakawina ndakukutungamira vakaramba amemjuru varamba varipo kuti vapinde pavice president vakanzi amemjuru ndoda kutungamira mwana womukwasha pakabva muhondo wokarwa pawakarwa ndoda kuti uende pamusoro pandoda kuti uende pachashamisa vanhu vese vakaita bhechi nomudzimu akazosvika amemjuru shuwa pakiswa pakanzi nomudzimu aende pavice president akasvika pavice president chinonetsa munyika chese baba vaikwanisa kugadzirisa mazoedhemu yapera mvura mazoedhemu pano pakaya Margaret Dongo asvika Margaret Dongo vabvunza kuti mazoedhemu yapera mvura vakanzi nyoka yenge irimo kwakwanisa kuti wana arungu yakaenda chimira ndikugadzirire endai kumapako kuna anochomba nemberera mbuya nehanda makasvika pana anochomba nemberera mbuya nehanda ndokwa muchasvika ikoko mobika doro ramuchabika muso muchapedza doro mazoedhemu ichazara mvura nezuva rimwe chete vakamboita naro Margaret Dongo achiri zvinoitika here asekuru vakaita chivanhu vakatanga imeenda kunenene kwachigango muende kaita chivanhu makabva kunenene kunendera kwachigango makaita chivanhu sezvo kwachigango ndokwatinokumbirira kundotsimire mvura kwachigango nokarumo kapuwe ndokwatinokumbirira kundotsimire mvura vasvika ikoko vakaita shuwa doro kumazoe ta doro vakadzimba munopedza pamunesa mushonga ndikukuzoe mobuda ipapo musacheuke kutarisa ikoko mvura ichanaya ichazara mvura nezuva rimwe chete yazara mvura nezuva rimwe chete ndo shuwa zvakaitika seizvozvo vapedza izvozvo vakaita seizvozvo mazoedhemu yakazara mvura nezuva rimwe chete ndio mvura nanhasi ichirimo muna mazoedhemu ikiita ichidzikira zvaini asi kubva ipapo pekagadziswa nemudzimu ikaramba yakadaro mvura itongorimo yakadaro pakaita hondo kumozambiki mondoro dzokumozambiki dzakatiza kubva kumozambiki dzakaya munzvimbo muno mumedande dzasvika muno munzvimbo yedande dzakakumbira kuti sekuru tikukumbirawo pakugara kwati hatizokuti achakuurayiwa zvikanzi hazvinetse tiri vanhu vavakidzani tokwanisa kukuchengetedzai vakatohwa vakachengetedzewa vachengetedzwa honde matsanga ekumozambiki yapera vavanzi ndakakuchengetai kuchengeta kwandakakiita chidzoka yekumusha kwenyu kuitira kuti munozonetsa kana mafa kufa kwamuchaita muchabata mudzimu wavigwa muno chanzi uro muno iwosuro muno vanhu veshe vakasvika pokenda vanga ndichizwa kwakuna nakahwino kwakuna murava ndi anogara pakapiripiri zvadaro vamwe vakakwanisa kuenda mumwe anga akasara ariko ndekwagomo akafa akaenda kegwa kwake kumozambiki aigwa kwake kumozambiki akaita kuvanhu zvikara zvesango hana kuona akaita sei uye akunzi akafa memanje ikunzi mondoro yakafa vaigara pavaigara vakauya vakanzi nasekuru imimi chibude muchienda kwenyu kunzvimbo yenyu nekuti ndakakuchengetai vakauya kogoneka kuti sekuru makandichengeta makaita basa ndakuchibuda kuenda kunzvimbo yangu yemozambiki ndichazodzoka kweyako kutorai kuti muuye muende kuona nzvimbo yandinoraramira nehama dzangu zvadaro vakaenda shuwa vatakwa nengori kuenda kumozambiki kuti vazoenda munzvimbo yavo vakazogara ikoko kubva ipapo vanazokwanisa kuyatura amkweva kuti amkweva ndakuchitakure mende kuona kwehama dzangu vagara kuri ikoko kwemakore pari zvino zvapando patakazonzwa kuti vakauya vakugara munzvimbo yachimusisi agara munzvimbo yachimusisi vagara vakadaro vakazouya muzukuru wacho vakanzi tayakokudze sekuru kuti ambuya vataigara navo varwara vakanzi nehomwe varwara mbuya mukugara nawo vakaenda kare vakaoneka kuti ndaenda kumusha kwangu kumozambiki saka mukuvachengetere ngavadzoke kunzvimbo yavo nokuti akafa hana nzvimbo yaaneigiwa muno vagara vakadaro akazodzoka zvikanzi sekuru ambuya veve vafa zvikanzi vafa ambuya venyu havakwanisa kugara munzvimbo muno muyezimbabwe ngavatakuwo vaende kunzvimbo yavo yemozambiki vakadzoka vachishandiswa nesvikiro rinonzi murava rekumozambiki rinogara mukapiripiri rine musha mumwe kumozambiki mumwe musha kukapiripiri richitungamira rakadaro richitungamirwa pamwe chete newatinoti anoteedzera chifi anonzi kafuwe kana kuti
novanji achitumiwa na Svikiro reMozambique achitumidzwa kushandisa ipapo. Vakasvika pano vakanzi nababa handikwanise kuti ndikutambire muigi womuno muZimbabwe, budai mende munzvimbo yenyu yeMozambique. Kana muchiti muda kutakura mapfupa mhondoro dzemuno tino maigiri atinoita mumakomo. Imi muchitakura mapfupa mende kumbira kuno masabhuku emuMozambique. Makumbira masabhuku emuMozambique mochengetedza musha wenyu mumasabhuku otanga Mozambique. Mozoita chivanhu chenyu motakura kuendesa kwamunoendesa. Zvadaro vakaramba vachita nharo vavadzoka futi zvikanzi azvisiri izvo pachivanhu takura munhu wenyu mende kuMozambique. Vakazosvika pakuti isusu takuzongokumbira tivige munhu oita kungomuchengetedza zomutakura kena ndiye munhu ari kunetsana nhasi kumusha kwake kuMozambique. Ndokwaanoitwa chivanhu chake ichocho. Ndozvimwe zvandinozwa muchidimbu panhoroondo yekurarama kwababa. Ndirwadza isusu vana takatadza kuenda kuchikoro nekushaya noti baba vedu havana basa ravaiita kuti vanokwanisa kuenda kuchikoro. Chinondirwadza ndechekuti munyika baba vangu vaichengetedza nyika kubva pose papachinzi pari kunetsa pachirira president Mugabe vaiuya pano vachigadzisa vachitoa chivanhu zvese zvangachiitika zvisa. Chinondirwadza chekutadza kwatikaita kuenda kuchikoro isusu vana vacho hapana mwana akaenderera mberi nechikoro kuti tikwanise kurarama kwakanaka. Baba vangu havana mari yavakapiwa. Kwakaita Svikiro ranga riri muzarabani ranga chinzi chijama uyu rakabhadhawa nehurumende rakavakwa imba yakanaka rakaitwa zvese zvinoitika pamba pake zvakanaka akabhadhawa nehurumende. Asi babangu haana chaakabhadhawa kwese kuurwa kwakaita hondo kusvikira paakasvika. Makomredi akatakura yese aenda, vamwe aenda kuChipinge, vamwe aenda kupiwa nyika dzakasiyana nzvimbo dzakasiyana siyana. Vese akakwanisa kuvabatsira asi havana kana chavakapiwa kana chokumbotendwa kuti makatibatsira nguva yehondo kusvikira pari zvinozvi. Hapana kana chakatomboitwa kusvikira nanhasi. Zvinhu zvinotirwadza isusu vana kuti tiri kutambudzika. Asi munyika munomu baba edu achasvika pokufa kana chatakasiyawo kuti iyi ndiyo nhaka baba enyu kuchengetedza kwakaita nyika yenoi. Hapana. Baba vangu vanoita basa rakawanda. Ndo vanogadza machifi, ndo vanogadza vanozivikana. Takaenda kunzvimbo yeDarwin pamusoro pamazita emachifi saraundo riri pamusoro asi havana kana chavanowana. Kana pakanzi pane zviri kuwanika havana kana chavanowana kana kutombotariswa. Asi munyika pakanzi pane chiri kunetsa ndopo vanotowa kuti tibatsirewo nyika pane zvashata mutibatsirewo. Saka zvinhu zvinotirwadzawo isu vana kuti nhaka yababa edu tichaiwana sei. Hapana kana nhaka yababa edu yatakawana. Tiri vanhu tongogara tichingoshupika. Baba edu kuti vaende kubasa vanga singakwanisi kuenda kubasa nezvavari. Saka zvinhu zvinotirwadza isu vana kuti hapana kana kutariswa kwakaitwa baba vedu. Zvinhu zvinotirwadza. Ndonhoroondo muchidimbu yandinoziva pakugara kwababa vangu. Baba vangu kana pakugara kwavo havapfeke bhutsu kana vakatosedzwa kuti tikukumbira kuti muuya kuno mutigasira mungaa muHarare mutara chemani kachingofamba netsoka. Chikafu chacho chakawanda havatombodya tongotsetsera tichingotsvaga isusu vana vacho tokwanisa kurarama. But zvinhu zvinotirwadza kuti vana isusu tangorarama tiri nhapwa takatarisa kuti vamwe vasina shandira nyika inoi vakuya pari zvinozvi vari kudya vachiguta asi isu tichigara nzara. Zvinhu zvinotirwadza isusu vana. Ko pane patanzwa kuti chavo ivo mudzimu wemvura asi ndiri kunzwa zvamuri kutaura zvekubatsira handichanzwisise kuti munganyatsotsanangura kuti zvavaita kana kuti zvavanoita ndezvipi chaizvo. Mudzimu wemvura panetsa mvura pese ingave dotito ingave murehwa ingave chii vanouya kwavari kokumbira kuna ivo. Asi zvemunyika vanhu vanobatsira zvemunyika kuti nyika yedu tienderere mberi tichirarama muno zvakanaka. Zvemunyika vanobatsira havasi nganga yekurapa inganga yemvura asi zvemunyika vanobatsira. Sekubatsira kwanga vachiita nguva yehondo vakawanda vamwe vakabva nguva yehondo sevanhu vandatora hafu sana ame mujuru anaani vanhu vakatombobatsira vese ivavo vanotozikana vanobatsira. Makaenda kana Chipinge kana kupi makati Svikiro mukweva munoriziva here mvura mukweva anoziva vanokudza kuti mvura mukweva ndo Svikiro rakatibatsira kubva nguva yehondo. Pakaita maovheti yari kupiwa mari asi ivo vanga vakatungamira maovheti acho vari pamusoro havana kana chavakatombowana. Tariseyo kana imba dzavari kugara kana makatarisa nomusha wacho wose mukati ndo vanhu vakabatsira nguva yehondo here. Vanhu vakabatsira nguva yehondo kuno vanhu vakawandisa sere asi tasingatarisa kuti tinorararamira tiri. Imba chedzo ndedzehusu hapana kana imba yakatombonaka kuti hurumende yakatibatsirawo kuti vakwanise kurarama kuno zvakanaka. Pamusoro ndini sabhuku Jumbo nozi Themba Jumbo nchigara pakamusenzere munochiitiko chaitika nhasi tiri pamukweva panapa. Mhondo yedu inonzi mukweva yatirigere nayo panapa tichibva ndisahwirawo pano pamukweva ndinoona zvinoitika ezvinoenda ndauya kutovaka dhoo sasa toti sasa pachivanhu chedu reimba yavo iyo tikati chigadzidza zuva ronhasi. Saka tasvika panapa
saka Joshua panonyaya abva chikurukuwa nomwana wacho abva panapa chikurukuwa nawe Joshua aita unga akafemewa kuita unga mhari vanoshawerei baba we ndakasungwa dzako atira ndozvireva ndotukwa baba we ndakasungwa dzakondo ndozvireva ndotukwa baba we ndakasungwa dzakondo mondoro dzenyika ino vakuru wehema tifuratira ndozvireva ndotukwa baba we ndakasungwa dzakondo ndozvireva ndotukwa baba we ndakasungwa dzakondo mondoro dzenyika ino vakuru wehema tifuratira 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 tipapena futa nditi tipapena futa nakararira nditi tipapena futa nditi yaunonga masochira futa ini nditi amtonge panapa uzvinzi amtonge panapa ndimwana komana panapa amtonge panapa kwara kupamba nemakore mangano uda kuponisa ni rangu unomfuna kuponisa ni munyika mangano sibari kuponisa ni munyika kule right entering with wakati chiponisa chitondao anakara chiponda bakapira chinda kwesa tsangirai mangano kuponisa ni changara baka bana bakati bota mkabaka monjere yachangara baka mbuya pana bakati bota mkabaka monditerera here sandi jairi ya shuwa saka ndari kutenda kutaura kwaita mwano opano pa mkwewa omwe panapa achitsanangudza nhoroondo yaataura Joshua hapana paapotsa matsanangudzo yaita Joshua ende nekurarama kwataita nguva yehondo inini hondo ndakaiona Joshua kubvira taenda mumakipi mese mhondo yedu inonzi mkwewa haina bvira yapinda mukipi mamuchipinda vanhu noona yakaiswa kunze kukipi ndekwaigara agara ikoko isu taibuda pataibuda ari kunze koko sadza rataipa makomuredi nochii taibuda naro rimwe ufuru madhiramu tichiti kenda chera mvura tabuda kunze kweko varungu aitiona tichibuda nomadhiramu tichikenda chera mvura kurukowako taenda kweko munonga muno ufu hwedu hwokupa hwokuti tibatsirana nkoma womusango tosvika todhirena ufu hwehu todira mvura taakudzoka mukipi togara ende Joshua tichisvika aitipa tichiona kuti mabhuni ari kupi vaitipa kamuzika wakataidira muhomwomo kadiki kuti enda kutarisa kuti mabhuni kana tapo achiripo here tatumwa nemakomoredi isi totora kamuzika tokadira umo taakufamba toenda ikoko chataisvika kuwana ikoko taizoona makudo yakurowana makudo mabhuni anga nomabhenokura ari mudenga wachitarisa kuti toda kuona kuti vanhu ari kuya vakaita seiwo but anga asingatozototiona nonyaya yekunzi anga kunakidza nokuona makudo achirowana mudenga isu kubva taziva kuti mabhuni aripa kubva taakutodzoka kusvika tadzoka tosvika kuti totaana mukoma kuti ano kwakaipa varipo vanhu vai voziva kuti varipo vavengi vedu zvaibatsira panapa paiva vanhu ukupi nokupi akanzwa kuti zvatoipa papa chiwanze chino chaizara kusvika mhino kuvanhu wakati wakarara ndepaiona kuti pamwe panga panopfuti here kuti ino asi vanhu vaiva vachigara vari panapa kusvikira kwachena vanhu vozobuda vakaenda mudzimba dzavo zvaiitika Joshua baba sekuru mkwewa wakabata hondo Joshua yekunzi haiiti hondo yakawa but ndikutarisa nanhasika zvimbotondinetsawo kuti somachemera angachita mwana wacho kuti chawakaitiwa hapana Joshua ndikutozviona shwaka kuti shwa baba sekuru mkwewa wakabatsira nguva dzehondo zvakasimbisisa zvotidangarira vamweka vano chimwewo chinhu chaakatetiwa Joshua kudangariwawo kuti shuwa munhu akatibetsera munyika munomu saka mukuona mwana wacho aungorira musodzi nomusodzi kuona kuti baba ende nhondo dzaataura mwana wacho hapana paarasika pamwe atsanangudza imomo chaimo mataifamba namo kudhara aiwa ndingangoti inini
ana mashoko akawanda zvangu. Right, musati mabva ipambo. Pambotaurwa nawo yemba iyo. Ndezvipi zvamuda kuti taura nezvemba iyoyo? Inoshanda sei? Imba yei? Basa rayo nderei? Imba yo basa yene. Toti mama yapa makuda kuona mudzimu. Wamuda sangana nawo mudzimu, atoti mudzimu isusu. Ndima munenda kutaurwa zvamunonga kuda kutaurwa muimba yoye. Haigari munhu, hairari munhu. Munogara zvino zvawo iwo Svikiro redu panapa. Nekukura kwavaita vachiri kukwanisa kufamba here kuti vange vachienda kuimba yavo iyoyo kana kuti munenge makutovatakura? Ya kukura homwe yedu yakura. Kana takenda kuti akita kusesekeza kuenda uko. Kusvika Nyachombo ndo anoenda wakachita se wachinanana nawo kusvikira wasvika ikoko yoko. Opinda mumba mwewo. Inogara mbuma Feremenga ndiri Newton Chikatanda. Baba wangu inini ndio vaita kuti baba avo vamukuona rigeri pano Svikiro riri pano iri kuti risumuke kuti rizoenda uko. Pasina baba wangu inini wanga asingasumuke kuenda uko. Ndio vairova ngoma, akarova ngoma uko Svikiro risumuke kuenda kupi uko. Handina mashoko yakawanda. Ndipasere wangu pano ndosaka ndauyaona asi pano. Oreka muda kutotaura tibva tatoita nomutaura. Aiwa. Mototanga kuzvikwazisa. Kwasa vanhu motaura zita renyu mobva mataura zvamunoziva pamusoro pasekuru. Aiwa tana zvandoziva ndichaserwa nyowani. Aiwa tongoda kukwazisa mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri pano tikufara kunzwa nhoroondo yasekuru. Anova ndovasere vangu. Saka ndinoda kungofarawo nekungobudawo pachivhitivhiti ndiri kuno kumandaro wedu kumukumbura. Ndoda kungotendawo nemi machikwanisa kutitorawo pavhidhiyo iyi. Saka tomhurisawo vese hama dzedu vanondiziva ndinonzi amaiposhiya. Mwari akuitei zvakanaka. MuZimbabwe ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi, asi Mandlovu pane zvandabata pane zvataurwa kuti inini kana ndikazvigayawo kuti ndoda kuti ndiite president ndakuzvako kuenda. Alright, makuzvako kunanga kwamunoziva kuti munonobatsira zvakakwana. Asi inini manjika chandakanakira ndechekuti kana ndabatsirwa unozaire anonzi ziva kwawakabva. Ziva kwawakabva ichokwadi. Sizwile bekhalakhala kakhulu ukubana bancedisa ngesikhathi sempini, kodwa kathe singakhangela indawo abahlala kiyo, asingakhangela izindlu abahlala kizo, asingakhangela even ukuphila abakwenzayo, okuyiletha isicelo kuhulumende ukubana akukho yini lingakwenzela imuli leyo ukubana sibonge phela mele sikhumbule lapho esasuka khona. Munozviziva kuti kurwiwa kwenyika yeZimbabwe
varwi vehondo vaibatsirwa nemidzimu, Icho vaibatsirwa nemasvikiro nemhondoro. Takanzwa zvakare kuti hondo ichipera vanhu vakanyanya kupiwa rubatsiro ndiwo mawo veterans vaive paofrand vakabata pfuti. Handira kumbonyatsonzwa nhau yekuti masvikirowo nevese vaimhanya nenyika munguva yehondo vakawanawo zvipi. Ndatozvifunga pandanzwa zvichitaurwa apa, ndazvibvunza kuti gara zviya pane bandiko iri revanhu vakabatsirwawo here? Risina kumbotaurwa nezvaro ichokwadi. Pamwe wakabatsirwa hatizivi. Ngapha yibo abayenza indima enkulu kakhulu, kodwa vachiwa vekhonapha bakhona pamwe inyaya yekuti vari kudande kure kure. Ko ma-elections ari kuitirwa kure kure Zvinonetsa. Njengasuku zonke siyalikhuthaza ke wali subscribe to YouTube channel yetu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Asi tisataenda mandlovu changondifadza ndechekuratidza simba rechivanhu. Takatarisana ungave hondo, ungave magariro edu, simba rechivanhu, chivanhu chiriko. Chivanhu chiriko zvekare tinofanirwa kuchengetedza chivanhu chedu kuti chirambe chichienderera mberi. Endru neshamba ndiro zita rangu. Tadiwa Shekutama. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Ndakavataurira vanhu kuti ndafunga dande kudzoka dande. Naizvozvo ndafunga dande varume ndafunga kwedu. Dzoka uyamwe. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.